Areket simuzira sisuka ndina chibage tinomuziva sisuka mukoma wangu ka mashonganyika vari pahople apa muno mudhorobha reHarare kuti vakashanda ka naMushakabvu Sifasi Mashakada. Reketi nzoti zvakasangana sei naMushakabvu Sifasi Mashakada? Ini ndinoitwa Shemu Mashonganyika, stari remadunhurirwa kana kuti masite emadunhurirwa ndinoitwa Chibage Mapudege kana kuti Mupostori. Ngatitangirire kuti Chibage rakauya sei? Zita kuti Chibage rino nhoroondo yakareba. Asi kungoti ini pandakajoina Sifasi Mashakada 1995 pakanditora kwekwe. Takasvika zvinhu zvikamboita sekuti zvanga zvakatiomere mbichana kuti bendera risina kunyatsosununga zvakadi zvakanaka. Saka takanga takuita zvokunohodha Chibage kwa Kennedy kwa Ponya uko. Tichiuya neChibage ku pasi junction apo. Saka ndaibva ndati uyai mutenge Chibage pana Mr. Chibage chakadi chakachipa. Saka vanhu vakanga vangondichedza kuti Chibage Sifasi nobva asvikapo achinzwa chimwe Chibage ndomva zita ratobvumba kuti Chibage ndobva kukaita zita kuti Chibage iro iri yekuti Mapudege iri maringe nechiwawa ya dance jaivi andinorova yechiti yai pamwe chete nemuseve sungura yangu inenge yakasanganisa makumbo zvese nechiuno pamwe chete, saka inonzi Mapudege jaivi. Saka ndo pakanza ndiye Mapudege. Saka Sifasi akanga kupesvedzera munozvati kana uchida kuti munaite manyawi unobva kuti tamba Mapudege mva yangu Mapudege. Saka vanhu vanga vangochera kuti Mapudege zvokuti kana vanhu vazhinji zita ramuchairichera vatorizi vanotorinzwawo pamanyuzipepa nekurinzwa panhevhenyuro rakushadza kuti nhasi taita rombo rakanaka tambotaurawo naShemu Mashonganyika vazhinji vanomuziva nezita kuti Chibage kana kuti Mapudege, vamwe vachimuti Mupostori. Mupostori ini ndopinda Apostori. Ipi yacho? Ndopinda Holy Apostolic Church. Mopindira kupi? Kuno kuti nopindira kuno kuHopley. Aiwa, zvinofadza chose. Imi mati makasangana sei naSifasi? Ndingati nini 1990 ndo patakatanga zvamakitari. Ndine Super Sounds yekugweru yechipendani. Ndokumva tazosiya maringe nekuti bendera ranga raparira kukwekwe kutoto. Right, iyo tutangira pa Super Sounds yacho yanga yakamira sei Super Sounds? Super Sounds ini ndipinda ku Super Sounds ndakapinda ndiri dancer kwaive kuneni ini ndaye ku Super Sounds ndainzi Chigwishu. Ndo zita ndana ndinda ndiri kakomana kafupi ku Super Sounds. Ranga rigore ripiro? It was 1990 91 92 93 ndiri ku Super Sounds. Ndomba ndangosiya ndomba ndanorenda firiji muFitchley. Ndokutanga kutengesa mafrisi parenki kukwekwe. Ndo pandakanzwa munana October November kana ndisingakanganisi it was 94 yakariyo kuti Tongai akawana contract mumabawa eHammerven Beer Garden ari kwekwe municipality council. Saka contract yakawana ndiye kunge ari kunzi awane nzvimbo yekuriyesera achipoto achiwane kukamari kadiki kasina nebasa rose, asi akasi kuti ndenge kungotendawo ivo vakwanise kusvika pakuti vasvike pakwanisa kunorekoda. Ndomva ndaenda kunotsvaka basa, ndakaita first member yekutamba kuTakataka Express. Nini nana Roni nana Musaupe nevamwe vafana vandakukangamwa mastafu. Ndo pakauya Sifasi 94 to 95. First audition yangu ndichiitiswa ndakaiswa mumapichi kukwekwe naSifasi. Ndakaenda ndinotsvaka kuineni nevamwe vasikana 2. Lanza naSifasi iwe unogona kuwana basa, imwe tichati tokutorai. Hatigoni kutora vasikana nokuti nemukadzi wangu hadi vasikana, kune misinde inogona kungoitika. Saka vasikana hatikwanisi kuvatora. Ndikati hai alright, tikanzi but vane mavoisi akanaka. Alright. Ndikati hamukuona zvichidaro sekuru takutoseka, hamukuona zvichidaro pamwe munozikamwa mafambiro ani. Ndikanzi kuzoita vakadzi vanorichengerera here ipapo iwe takutoseka paya nokuti Sifasi munhu akangogara munhu wokuti vanhu vachimutarisa vaimuti aityisa, but inini handambovhera ndakamutya, anga akasununguka zvokuti taiasociata. Saka patinodzoka chatokutora takatomutendera tese mukwekwe, it was February. Takatendera tese mukwekwe akudzoka akanisira $20 $10 yanga iri mari yakawanda nguva yacho ino kuti rent chaenda yaibhadhara $5. It was 95 rent chaiyo ku K22 kwandaigara kukwekwe kuHammerven ndaibhadhara $5 mukebini mamunenge muboys kai mandaigara. So
vakaenda vachizodzoka nokuti kwekwe yanga itori territory yaMashakada aingoti February ojamba mwedzi umwe chete zvokuti vana vanera nguva yakwana mazambara ariyo album pana mharidzo iyayi ndo mamwe masongs akaita kuti nindiwane basa kupi kwaMashakada ndomva atepa neredio cassette ndokuchwa kwenenzvera kwakuchwa budza avandudzwa aiswa magitari isusu nziyo dzatanga tichiimba semunhu akakurira muchechi yeThe Remnant of Israel Christian Church saka dzaive nziyo dzataimba kuIsrael vanatenzi muchanzwa ndoimba nzimbo dzatakakura tichiimba ku7th Day Adventist ndikatombonotaura navamwe vafundisi vandakataura noti ingaa mhosva tikatora nziyo yenyu tikaiisa mumagitari pakati aiwa sununguka yenyu kuita zvipi izvo saka muchiona tenzi musina muchanzwa ndoimba zvepamangwanani isina kumbova nemhirishonga kana kuita sei taakangoibuditsawo zvakadi zvakangodaro zvakanaka nekumva yagamuchirwa navanhu. Muzhinji mazangata sipasika masanda sianda pedza kurara hope rugare atinaye pana pakakoma wangu mashonganyika chibage right pane chimwe chitiko zvakare chakazoitika sipasi Mashakada unoziva mumagitari munoitika zvinhu zvakasiyana siyana zvimwe zvacho hazvizotaurike hazvo asi tozokwanisa kunzwika panapa pachirongwa chedu kagamba remhando sipasi Mashakada pane kwaakatombonoridza akadzingwa pastage iyo iya shasha iyo iya anombodzingwawo imomo asazvitaurika ndichiri kuyoka panapa ndakaita hurukuro naye nemukomana anonzi Wellington Mushangwe anorova kasungura Weli Mushangwe pachitungwiza pa ani sipasi Mashakada airidza panzvimbo pavaida kuti varidzewo naivo rekatinzwe kuti zvii zvakaitika ipapo. Ndakatombozombodzira uri mwegora handidango kunyeba ndoda kutaura chinhu chiti pachena chekuti dai vaMashakada dai vangu ari vapenyuka vaindipupurira zvavakambotaura nekuti pane pandakaita show imwe kupambanudzwa mirandu apapa kunochitungisa show iyi ndakakaitwa combine navaMashakada maona saka indairidzawo zvandairidzawo vandobva vafarira sezvo ndandane contract ipapo ndairidza ndobatiza ndachakubva kwaJona Moibava vaMashakada ndobva varidza ndobva vatanga kutemwa nemake kurara hope yes saka varidza Mashakada vakatanga kutemwa nemake nichisara muridzo nzvimbo haana kufara nazvo bona ndobva vati Mashakada arongedza zvinhu zvako ite se uende wanonoka kuridza saka angogumbuka so hamene zvinhu zvakangoitika andiri mukona saka Mashakada anga angonditi hai wantasisa kuridza museve hei vanhu vanoda chichi andiri mukona pasi panje nyaya yauri kuita iwoka chiro manje ukanga sekunyanya kupawa koma nemagitari mari yakawanda sereki bani ndataona mudhara ndokuti titananodza aiwa muno gitari adzaro bani anonofunga reke band manje saka anga zvazvo zvekuti mumwani mafungira ako indi mafungira muno wemagitari ukampa mari yakawanda anofunga reke band akutanga kunofamba reke band but tikadaro manje hatikwanisi kurarama nekuraramisa ende mukaona izvozvo mukoma Malika ndozvikazhinji ndozvikuparadza mabhendi mazhinji nekuti maartist ane problem yekuti akaona mari seka kuti ainesi longu inini tiri kuwana mari unokutoona mwe chitoharaswa uchitoona sokudhara but mwe wachitoona zvandiri kuitoona ningi but vamwe ndichitobatsira ndiri mabhendi vamwe anotobatsira handina hangu ari kubhendira ariro but achitozochema kwandiri ndichitokwanisa kumubatsira zvekuti vanhu vavo zvekuti amazoda muupenyu ndivatsvagika ndogona kuti uyu ngaapupureka ndinotobatsira because ndinoziva nhamo yemagitari hondo yacho ndinoiziva ndakapfura nako saka kwakandiremera kuti ndizosvika kwandani Weli Mushangwe magitari afana kupuwa mari yakawandisa ukampa mari yakawandisa anofoma rake bhendi amai zvobuda here izvi right apana vamwe vakuru vandakaita nahurukuro navo zvakaita vakashanda futina sipasi Mashakada
basi vamushakabva vakati siyeko zvinotota kuzororai murugare vaibva tipimarondera apa kama avainzi mukoma just now madede mushakabvu mweya wanga uzorore murugare anditi kama mukoma just now madede vakamboshandawo zvakare kana sifasi mashakada asi ndakayamboita hurukuro navo mashakada ndikati akauya kuzoita show marondera naile vadapinda zvangu mawaita show muya munhu adanyanya kuzivana naye Sterling Zebron aimboridza lead nebeso aindiziva ndichiri mudiki but amufana anogona kuita sei anogona kuridza imbomupai chance vaanotaura nasifas ranga rigoro repiro 95 Zebron maombosangana naye muchiri wafana tiwafana achiri kuuya neyainzi the world tomorrow kumacheki mazoona manje yainzi the world tomorrow saka aindiziva sekuti ndairamba ndiri ngori mubhendi nenyaya yekuda magitare handaimboshoota pese pawaiuya macheki saka ndopakatanga kundiziva Zebron ipapo saka pavakazouya ndopakati aimbomupai kachanza apa ndokumbira kuna sifas akati aimusiyaite se aridzi ndibva ndaridza mbawairidza show yavo apa wanyasonoti apa ndakaridza lead handine nzivo dzangu dzandaitanga kuta kushaura Zebron bva ndibveka kubhesi rhythm bva yabatwa nemuchinda nedrum ranga amastawa ndatikanganwe vanga variko mashakada kumaipindirana sei imi maita zvaifamba aita zvauiita imi mukangobata mukatanga ushaura mabata lead havaizokwanisa kujoina sei ndozva zvinoita kana vari vanhu vanoziva music chaicha music kuti vanhu vanoziva music hazvimbonyanya kunetsa asina kana kutombira mbonzwaasina kana kumboita kana practice kana kudii kunotanga kunoti tabata ke lead gitara ndatoenda pakey unoyazi tinopanaka key zoti pakey akati negitara auzotaura kuti ndiri paG kana ndiri pachiyano unongokwenga zvekuti uyandoziva kuti wekey akati basi key akati drum ready saka ichokwadi chekuti dzimwe nziyo unonzwa munhu achiti takaifungira mustudio ichokwadi izvozvo ichokwadi chacha mustudio chacho unogona kungoifunga song kwakutoitsikisa right saka mbamaruwa paipai hatatopindirana uya pabhasi hakutobata dzakiya paipai nyoka mubhasiketi yoyi ndairidza paipai yakamufadza siri mashakada ndakaridza zvinokwanita 3 numbers avo mandaregedza zvangu right uzotiteera uzouya kumba vandipa namba yekumba kuchitumbisa anzozouya right Zebron akati usaregedzi kuuya nani Zebron aida kundigara ndiri padhuze pake usaregedza ndibva ndazoteera ndoona akatanga kuenda kumba kwaZebron aigara kwaifuzwa pane maflats asvika Zebron wauya right but ararai kumangwana patazoenda kune chikwata wauya nasiva ndauyanza right mandapiwa umwe mukomana aigara muchitungu aka ndooniko uchigara naye asi kumba ndandina kuko marondera tabva tati practice nokuti yangangoti 2 days takatanga kuenda kumashows pinda muzira takamboti te mashows muno muharare muno ndaikuti tikangoti te 2 or 3 days ndorara kunoreti mangwana ndozidzokera futi marondera kana yakwana musi wechitatu ndopataita practice ndouya topractice kusvika weekend toenda kumashows saka imairidza chii kwamashakada ndairidza lead guitar nokuti ndanga ndine session yangu yavaindipa ndainzi tanga iwe kuridza kuvhura musangano ndotanga ini ndakabhekwa nevaya vangu vakatondijaira vangu vakutoziva music yangu ya toridza yapedza wozopinda wana Sivas saka takafamba tikaenda tour yekuenda takaenda tichienda kumasvingo tikasvika kuzvishavane kadabva kuzvishavane tikaenda kunonzi kwanyika masvingo tikape masvingo chemona takaenda 2 days tikaridza masvingo pataenda kwanyika Bikita kadabva Bikita wataenda Jerera takandoita 1 day padabva Jerera vataenda Bedbridge takandoita 2 days saka Madface yaitambirwa sei yaitambirwa
Ayaita mbiro. Iye mashakadangari munhu akaita sei? Mashakadangari munhu ari right. Haina ndina kumboona kana problem kana ingati chikonzero chekuti ndikamupe chikonzero. Ndina. Ina ndibata zvakanakisisa zvokuti ndaitonzwa kuti adaira ndaramba ndiri kupi. Pane chimwe chamuchirutondera nezvamashakana. Chanonyanya kutondera zvamashakana zvokuti ainyanya kuda nyoka mubasket. Ini ndanga kutomudaidza kuti nyoka basket. Yanga kadriver mota driver ari kumbera akataisa kudagara kumashora obati nyoka basket. Taro ndara kuti chena ndikati ndozi zvanonyanya kutondera naye kuti anyanya kundifarira. Ende songo yaida yenyoka basket aida zvokuti pane rimwe dhera akatombotaura kuti wadi kundipa iyo ndaita se ndambo iyi ndaitsikisa. Saka hatina kuzopedzerana hedu kutaura ipapo. Nokuti patakabva kubedbridge ndo pandakadzoka mandadzokera kumarondera mandangofunga kuti chirega ndigara hangu basi titange kuita zvangu zvandokwanisa kunge ndichiita. Ndandikuti ngosiyana kwatakaita asi handina kusiyana naye zvinhu zvakaipa. Asi bazonzwa kunzi afa zvakakubata ise? Zvakandibata. Handina kumbo. Yakauya sei message kwamuri? Message yakangouya ndikati kuseni muza madzimai ndanyanya kutera redio. Kwakutondimusa kuti ndakatora redio kuti sifa sifa zvashanda tisiyase. Hanza hashaika sifa zvakandinetsa. Ndakarowa naye. Ndakandinetseka ndakatanga kufunga mese mataifambo. Ndangariro dzakuuya manje kuti right eregai mavanzwa kapo mushakabvu just now madede. Right eregai pana pati monzwa umwe zvikareka Osborne mukoma Osborne wayakamboshanda nasifa semashakada kuti vanhu kuti mudhara ini ndindaita kazhinji kutenga zvinhu zvizhinji chikafu chichi zvese zvekumba imomo even pin number yamudhara imabhengi vaishandisa vanga ne3 maaccounts mapin number yese ndindayaziva. Chitupa chamudhara ndaigona kutogara nacho kana svondo ndotozomuti chitupa mudhara ndagarisa nechitupa chenyu ichi but mudhara azosvika pakuti inini vana vangu vari kutotambudzika ndiri kungofidha hama dzemukadzi saka vanga vakutongoitawo zvezvokuti kana vachitenga kana iri nyama inongotengawo ezuva iroro havachatenga mabhauki avaimbotenga kudhara vakanga vatoguma vazvisiya vatoregedza vati hatichaita izvozvo nokuti mukadzi airatidza respect kumurume kana kuhama dzemurume haanga vasingaiti nguva zhinji ukavhura gedhi mota yakapakwa mugedhi wakaona mudhara asina kugara aine sofa rake raigara ranga riri padhoo wakaona asina kugara ipapo anenge ari kukitchen aitozvibikira kazhinji kana abika otopakurira mukadzi futi kuti uyatidye. Mukadzi aitaura kuti ini handigone kubika poto hombe ndogona kubika kapoto kadiki apa pamba panenge paine vanhu 5-6 vana vanenge varipo saka ndo zvizhinji zvaitika pana mbuya vaive ndo wanga utori mararamira amudhara zvokuti ndairi ndakatosvika baiba ndototi mudhara anzi muri kupiko ndomboita bikimbi aiwanzoda slang ndomboita bikimbi ko muri kubika iko ramubika tumasospan twangu aiwanzoda zeslang arikubika tumasospan twangu uya kuno totopinda mukicheni meme totogara wotobika wopedza wotopakura dzikonguwo taitodya tese dzikonguwo kana aitoona nemudhu inenge ine mukadzi kuti mukadzi ari mudhu ipi kana akafarisawo mukadzi zuva iroro but murume uyo akararama upenyu hwakaomesesa zvisingaite nokuti haungagare nemukadzi anogara nebanga mba banga rekucheka anytime ndine imwe time yandakaperekedza kurewezi kwaidanda bulawayo ari manheru
saka munhu uyo aiti akasvika panzvimbo andoti vanhu vese vazive kuti ndini ndiripo. Saka munozowo manheru parailways paipai panoitika zvakawanda. Vakatoburisa banga ndobva riburisa bva vavhura zvakanzi ini anongoda kusvika padhuze chete pangu kubata mabhegi angu aya ndiri mubaya. Ndakati hamutyiri kubaya munhu zvakanzi indobaya. Saka ndopa wakatangira kuona banga kuti munhu anogara nebanga. Ini ndakambozviziva zvangu murume wacho aimbondiudza achiti kuti zita rekuti mubatei rakabvira muQueens Hotel achimhanyisa murume ida mubaya nebanga. Angaita sei muQueens Hotel? Ndomaipractiza band vese vanga vachiri vese nanapo. Saka ndo makatobvira zita iro kuti mubatei. Anzi angaita sei kuti azomuburisira banga? Munoziva zvinoitika kuindustry kwedu uko ndokwekuti isati ignore mafanzi. Saka kana akaya ari mukadzi kana akaya murume zvakangofanana. Saka mudhara yanga ari munhu wevanhu anga asiri munhu uye akaoma zvokuti kana kuti munhu anototya kutomusvikira kuti ndimashakada uyu ndosvika even makaona mustreet mavo meme kubi vana vaiti kana vachipfuura nemota so pamba paina vanhu 2 pamba paina pastor vaigara mulaini imomo namashakada. Vanhu vaiti pastor akachipfuura vanhu vese vaidedzera pastor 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 kana ari mashakada mashakada. Saka ivo kana vari vese namudhara vaizoti kuwana ive imi munoti mashakada mune zera naye here hamugoni kuti amashakada. Saka mudhara aizopindura kunzi iwe izita rako here kutaura ndo vanhu vacho ivavava ndo vanhu vanotoita kuti udye kumba ivavava. Saka ndo ningirikini ndo marara. Manzo apo ka matauro amkoma Osborne zvaiti hanzi dzaida bhora futi mashakada. Ati ndichirarama namudhara akanga ari munhu anga aingoda zvinhu zvokufara. Rimwe dei takasangana naDouglas Tanyanyiwa weDouglas Warriors paKeldon. Sitoda buda pasezisheni Douglas ari kupindawo zvanzi iwe mashakada uri kudya mari yako yaSamson wega. Zvakanzi ndaidzo zvakanzi iwewe ko iwewe wakadya yako yagwekwerero wakatengesa gwekwerero hauna kutipo wani. Ndopanga atengesa gwekwerero. Saka Douglas aifungira kuti mashakada haazvizivi akaseka akabva auya abva $10 zvakanzi ina unowadhiki. Zvikanzi wakatengesa gwekwerero ukadya wega wakatengesa gwekwerero kuDynamosi. Aiwa gwekwerero ranga abva kuDynamosi aenda kuSouth Africa. Saka gwekwerero aibva kuDynamosi akatengeswa neDouglas Warriors ndokutimu kwanga abva. Saka mashakada aizviziva manje izvo zvokuti Daga akatengesani gwekwerero kuSouth Africa akaita mari. Saka iye ndiye akabva azotanga kuti mashakada wakatengesa urudya mari yaSamson wega. Zvanzi ko iwe wenga vanhu wakatengesa gwekwerero kuSouth Africa wakadya mari yacho wega. Akabva aseka abva angovhura dhobha abuda abva yabva mupa $10 zvakanzi chidya mari yacho. Aiwa zvinowanikwa ane vamwe vanhu mumwe munhu wainyanya kufarira zvisingaiti. Munhu uye anotoziva kuti anozviziva here kuti aidiwa namashakada zvokudaro. Kalisto Pasua aipfuura Sterek parodi aina Masimba Dinyero na Pio Misha. Pane pamba pavaienda mino mumashamwari avo. Saka vaiwanzo ndomazuva vangu ari kuisiti ilenzezeri katimu kwakazobva naDenver Mukamba uko. Vaipfuura ipapo Stereka. Saka one day tandiri kwaMutare pachitambwa Mbada Diamonds Cup kuno kwaHarare. Saka tiri kuona bhora rakati mudhara mamoni here mukomana uyo vakomana aya anopfuura ndo makochi aya. Saka Kalisto paaisumuka pape achipa ma-instructions izvo ndiye mufana uyu. Saka akazenga akumufarira zvisingaiti zvokuti handizivi kuti Kalisto wacho andozviziva here kuti mashakada aimuda zvokudaro kana aiye masimba kuti mashakada aitifarira zvokudaro. Because aivada zvisingati aivada zvokuti tu
Zvoroti pangotsaurwaniswa uchitaibva afara. Aitovafarira kana paakaenda kunational team zvese zvezve aizviziva aitozviteera kuti ko saka wedu uyo ndiye atove kochi weZimbabwe. Akomana Mwari anoyambutsa vanhu akomana. Mfana uyu anopfuura nepapapa achitofamba zvake netsoka apapo ndiye akukocha Zimbabwe. Mudara. Saka asivo vaisataura vese manje. Iye aingomuona achipfuura. Kana iyo pasuwa ndofunga aitongozvionawo kuti ndimashabado akagara apa but vaisataura vese but iye aimuda zvisingaiti ndiye munhu waifarira zvisingaiti. Munhu wanganga asingadi chete kubhora uko ndi Thomas Makwasha. Aimuengere zvakaklasha kuzvishavane pamusikana. Chii chakaitika? Musikana anga adiwa namudhara iye anga ari waMakwasha saka anga akaita mukarati so ndofunga vanga vangodananawo naMakwasha. Makwasha anga akaitawo chikarati saka mudhara akazobvutirwa bhebhi pamuromo naMakwasha akabatora musikana haanga asingamude amuvenga zvekufa asingamude. Akapedzerwa ntaurire kuzafika sono pana 10 minutes to 11 mukena national driver rap sono program yatu chanchiso oimba retu gwira kampiri ya chimwene amalemu Sifas Mashakada mwana ikidwa mmanda pachinoya apo siko kwambiri omupesera notseni Joshua Sato achimwenanga pa DZ alibwanja mai Sato zikuyenda alibwanja achimwenanga akanjiwa Andrew Kanjiwa AK Joyce Chari zikuyenda bwanja pa DZ pompo Rexon tukuta kuna resti tukoka otsakwana ntoka so iye mangamba maizviziva here kuti Sifas Mashakada yanga iri hama yaFirst Farai? Pandikauya kuno kuHarare ndichigara chitungisa munhu andaitishandisa instrument yake ndiSifas akatokamura painstrument yake ndisandani instrument kuti izvi ndo zvavanoshandisa angandipa 4 2 mamid ma4 by 4 and then mabass drum madouble 2 amplifier nedrum set ndinaro zvangu kutishandisa. Ndaienda kubasa weekend yenda imbadaro kamari kadiki musi weMonday samukoma even pakuti Sifas achakwanisi kuenda kubasa bye ndindaigara naSifas kuchipatara ndaenda kunoswera naSifas kubva kuseni. Sifas anga asiri mukoma kuno kucheta akatamba nawakoma wangu kuchinoi ini ndakatamba nehanzvadzi dzake Gertrude, Eunice Mshakabvu naKoni anditi amai vake ndaamai vangu taakurira muchechi imwe chete nevana vavo Salvation nditori nemafotos kumba kwaana Gate ana Eunice vacho ataitorwa kuti mayouth kuchinoi kuchechi saka hasi mukoma wokuti ndakamuwana kunoko manzwa pakuti rimwe instrument yaSifas Mashakada yaitoshandiswa naFirst Farai nekuti paukama hwawo vaiwanana vaiwirirana kavo. Hanzi mudhara Mashakada aitomboda kumboroora ticha asi manzwa pakushungurudzwa kwaaitwa nemukadzi dzimwe dzenguva aitombogara mumotokari iye ari pamba pake kana kuti makanzwa paipe zichinzi even chero kusina show wainzwa Sifas Mashakada achita komana ngatimbowaya zvedu ndikuda kuti hey pamba paipisa madhuwe vaidya moto but mudhara akambosvika patime yekuti akada kuroora mumwe mudzimai mudzimai aiticha kuBanget uko but akanga aine kakutya futi kuti mukadzi uyu akazikanwa newekuchinoi vachabva vatomutora kuti yaugare ukoko
ainzi Julie kuti akazikana nevanhu veikumba vaibva vamutora kuti chikuyo vaibva vatogara kuno ubva vamuisa padhuze saka yaida kuti njuga dzake zvishoma nezvishoma kuti nokuti akangoenda angozikana angoenda kuchinhoi kuda kuti kuna madhuve yakutozofamba fasta yakubuda but iye ichi chaanyanya kutya kuti vanhu vekumba vakangozviziva chete kuti ari kudanana neuyu hama vekumba vakutomutora kuti uya kuti vekumba vakanga relationship yavo namadhuve pamba asina chaizvo vanga vasiri kunyatsoti chaizvo saka vakazosiyana naye sei vakasvika kufa vari vese vanga vari vese uchanga asingada chete kuti zvibudikire anga asingada kuti zvibudikire but vakatosvika kufa vari pamwe chete achiri mupenyere yemadam teacher yeah I'm sure mupenyu ainzi Julie rekuchikoro aishandisira kuti Julie Banda aiticha pachikoro chipi chikoro chandizivi hangu but kubangeti asi kumusha kwake anobva kuchiredzi taitomufamba naye mumashows aitobva kutravera kubva kubangeti takaenda naye kwakawanda kunana Bait Bridge kunana Nyamapanda kwese uku taifamba naye kazhinji madhuve ari kumba anga ari kumba akachengeta imba ini chandaizoona kuti mudhara chaiitira kudaro ndechekuti mamiriro anenge achiita kumba munoziva kuti zvimwe zvinhu zvakafanana kana kuti isusu varume ukaona takuita magirlfriends kana kuti varume vamwe vanonzi vanorara kumabhawa vave kumba kunogona kunge usiri kugarika zvakanaka kunenge kuchipisa zvisiri mune vakadzi futi varume vofuti tinogona kunge tichinetsa futi zvekuti mukadzi anogona kuvhuma afunga kuti arigada ngotsvaga mumwe munhu angonditora zvangu ndingotiza ndoenda nemunhu iye zvinoitika ane rudo saka ndo zvaingoitika pane mukuru haanga ari pamahwani muri Zimbabwe ndinonzi Alec Macheso kana baba washero kana kuti aya ndinoteerera kuchirongwa chinonzi gamba remimhanzi matinonzwa nhoroondo dzevaimbi magamba emuno muZimbabwe paNational FM. chingoteya nzeve padapura unanzva station unzwe kuti turu amaikani National FM yanibaya moyo kunzwa kuti tapi gamba remimhanzi paNational FM. National Driver. Zona nichabanda nansi tupita natsogolo program yathu pa National FM nyimbo ya mpepo tinayo kambiri ya mfumu yanga ka National mbiri ya mfumu yathu ka Sifas Machakada mwamba kuti inafika pontaye kuti ulendo wa malemu anafuna kuti mpaka na akwatire wina mzimayi ekamba kuti amai vakunyumba amadhuve hati inaligwira nditu amavuta amasausa mkazi mwe poti anafika pantaye na kuti kuli bwineneka ndifune wina muzimayi ndamva chimwene Osborne apa kuikira umbona kuti kantai zina ukaona azibambo akumaswera ali kubawa ndinkani kuti kunyumba uko sikukhalika azibambo nthawi ina kumatuluka kunja kumasakasaka kunja uko kumapanga ulenje kunja uko ati nthawi zina kukhomo kunyumba uko kumakhala susuka sikukhalika bwino ndizoona zomwezo icho kwadere chocho nayi madzimai icho kwadere chocho kutanzana baba ukaona wakutiza pamba chingunosikira kudzanzi pamba pane pasingagarike mchinyepa mchanyepa icho kwani icho here chocho ameno tichavanzwa vachakanda mashoko manje kuti icho kwadi kana kuti kunyepa right. Rekani nzve chibage panapa chibage akutaura nezve ma-instrument a Sifas Machakada kubva musi wa 11 kusvika musi wa 23 August pazoshe aSifas handina zuva randakarega kuenda kupi kuchipatara. Farai nakumuona ndichitumwa naSifas ndini kumba kwa Farai nyangari apa andopupura ndichitumwa naSifas endai muti kuna Farai ngaaunze zvinhu zvangu kumba nokuti maspika
aive nemaspika aishandisa angabolekwa maspika kwete kutengeserwa haisi kwa maspika ne$50 per show. Papa nemabasebin 2 nemamidrange 2 neamp 1 zvikanzi ngaunze zvinhu zvangu kumba ini ndiri kurwara kusvika vanambuya vokuchinhoi vazouya pakaiva vanambuya vokuchinhoi pakaita mamwe maweeks futi Sifasi achirwara tichinda tese kupi pakazosvika pakunzi Sifasi achinjwa muwadi 3 maangari akuiswa mu intensive care unit kukanzi hakuchabvumirwe munhu wese kwakudikama mukadzi wacho chete. Taienda tichinomira mukarumu kaya kekunze kwe-intensive care unit toita minamato tobuda nanamai Mashakada toibuda. Musi wokupedzisira wazofa Sifasi ndakabuda ndikadzokera kumba kwaFarai kuZengezi ndikati ndatumwa naSifasi zvanzi ko zvinhu unounza harini. Zvikanzi ndakamirira mota inobva kutaundi ikauya nezvinhu ikauya motikari ndouya nezvinhu kupi kumba. Ndichisvika kuHU kunaina unobata maoko kwababa Mugadza ndomva foni yaringa mai Mashakada vachichema Sifasi akusina. Ya saka pa hey zvofamba sei papa festival anga achiti ndini ndaienda kunoona Sifasi kuchipatara mapude egara kuramba kuti festival anabva ambosangana naye ameno zvandikutaura hazvizvokunyepa tiri munewsroom Sifasi akafanira kuplaza ndikauya naSurumani uyu ndakafonera Surumani muno mutaundi tikasangana paPortugal restaurant apo zvikanzi naSuza ngatibatane tiende kupi tiende kuchitungwiza bvunza Surumani naAli munin'ina wake ndikati ngatipinde nekumba tichitora maspikani aSifasi zvikanzi namwe naSudu tarigeta kune space iri because pashaya munhu zvinhu zvinhu zvakabudiswa panze hatingasvike nemukwende ndikatosvika ndikataura nageti hanzvadzi yaSifasi waenda kumba kunde maspika aSifasi handindizvoka zvikanzi hama ndichirega vanhu vaende kupi kuchinhoi mangwana vakasimuka mozoya nezvinhu because pane pane space ndakashamisika mangwana chokuri kubuda kuti nyaya yemunewspaper zvikanzi wasiya ataura kuti Fara akachida kuba maspika aSifasi ndoba mukoma wangu inini manje so is now in Egypt kuchiti fonera Sifasi wasiya tonotaura naye kumba mudara kuti chichiri kuitika anonzisa indoti mudara ndimirirei kuma6 ndiri kuya pa10 tozotaura kana mune problem nenyika tofana kusolva nyaya dzedu zvakanaka iyo baba kwandiri uri mukoma ingavauya pamba pangu inini wasiya itoya naSifasi totogara pasi kudya handizivi brains yake ndisakadai vakazona ndakati mudara because one munhu angachida kuita president wenyika oyo 2 zita rechechi roro mapipi renga riri zita repolitical party chechi yake zvinonzi mapipi saka pai ndakazi kuti ndofunga mudara wangu iye handina basa naye anovavisa ini ndati ndiri kuya kumba na6 tozotaura akabva mhanya pamakoni zvandikutaura zvine witness kana ukaenda kupolisi hanzi Fara akuya kuzondiponda pa10 ndomuziva Fara aita basa rikurwa vanhu mapurisa akaya kuzoreidha pamba pausiya zvisinei mukoma wangu akabva anonoka kupedza basa mumutauni ndokubva tanonoka zvikanzi handitorora kumba dai takatosvika taitosungwa kunzi shuwa auya kuzouraichi osiya good mapurisa aivaseka mudhara haina handina kuinda pakumba kwake mapurisa aivadzokera kukamba kwamakoni yaka zvikanzi mudhara enda sara mamwe apa Fara hasi kuuya ona 6 7 8 9 10 kusvika kuma11 dzapera ndo mazuva akashaya tongai anonzisa mapurisa ari kundifonera apa pacentral yauya kuno nyaya yayo zvikanzi kwauya kuno kune dhoketi rako rakavhuriswa naHosea nderei zvikanzi wakati kuenda uri kuya nomuponda kumba tikati kuma musingandisunge sei pesa mudhara wayo kwakutiudzwa kuti uya nekunoku akati ari kuenda kurufu kwatongai zvikanzi chiuya nekuno iwewe naFarai tisangane mutauri haana kuuya ndokuti another 3 months ndomatadainzwa kucentral zvikanzi dhoketi taakuya taakurasha haasi kuuya Hosea kubva kumutara ari kuti nyepera ndokuperawo kwenyaya chero mainzwa kapo nhau yacho right geti umwe akasenza naye Gunners akasenza naSifasi Mashakada Craig instrument yakanga yatorwa naFara ahaya in fact vakanga handisiti akahaya asikanzi vakamupawo semunhu anga ari kuchinhoyo seshamwaro aingoita sekuru nemuzukuru akapiwa but rakazononoka kudzoka mabasebin acho iwayo anonoka kudzoka asi akazodzoka zvawo still remember akadzoka mabasebin because isisika zviripo asi akatora nguva hombe nawo vakazodzoka mudhara akurwara mabasebin iwayo asi haana kuzvirovesa zvakadzoka akadzorera zvinhu
mwana pakaida award yaSamsung, pakapiwa award yaSamsung. Ndarati kanitengo kabhutsu kakanaka nakaoke kuti chi vangu ndakapfekawo sutu bobo. Saka vabva kuaward kwekubva kangobviswa ubva kaiswa vakagara. Saka pakazoitwa touring yekuenda kunana Masvingo, Chiredzi, Checheche nana Macheso. Then bhusi vakatora nguva vakaipfeka ndopa yakavashura. So ndopakatanga ronda iroro. Atitovati Mudhara enda kuchipatara. Bhusi ranga rakati rangapamba kasvuka, but pakazi paita kaburi kadiki so kanga kapinda mukati. Chitoti Mudhara enda kuchipatara. Anza unobaya Jackson. Zvite. Ndopaingorambira ponza unobaya Jackson zvite. Vaibva. Then atazoona kuti urwere rukura. Saka ini ndakazoenda kwangu kumusha kwaMusana. The following week yacho ndinoda kutofona titaure zvebasa. Pakabva tofona zvotonzi nditori muchipatara ndiri kuzengeza. Kuenda nzagumborere. Kuzouya kudai so kunoona kuchipatara. Tonzi vada kudamburwa gumbo. Svika ndopakazosvika kudamburwa gumbo. Gumbo rabviswa riri kushanda kwasei mafambiro anga mazuva ekutanga zvaimbovashupa pakufamba kozi semunhu anga asati azvijaira kufamba nemakirashi, asi nekufamba kwenguva vakazinga vakutofamba plus vaitomboenda kumaexercise parenyatwako kwataipota tichienda navo vachienda kumaexercise. Vakanga varight, vakutofamba zvakanaka, vakutosenza kutomira pastage nguva yakareba, kuti nguva vakatonakidzwawo. Vangasiri kuti kana isusu taizovazira kana uko kuseri kuti Mudhara nhasi akafarisa, but kana ari pastage watomboona vakuzunguzika wotoziva kuti hashasha yanakidzwa. Bari kwete zvekuti toona kutoti kutamba zvimwe zvezviyayo vasingaiti izvozvo. Vakazombosvika here paextend yekuti vanga vakuridza gitara vakagara pasi. Pavarwara apa pekupedzisira havana kudaro, asi pavabva kuchipatara vachigumbo radamburwa vairidza vakagara kusvika vakuzokwanisa kuridza vakamira. Mapanzo akapoka kuti zvakatangira papi urwere anzi karomunda kakatanga kadiki kakonza muchimbonge wapfeka kabhutsu rekaiti nzwe panapa kubva kuna amai Mashakada. Mashakada vakaita problem yegumbo, vakaita ronda mugumbo. Saka tese tiri tu zvakatinetsa nokuti vaida kunorekodha rekodhi yavo. Pavakabva ikoko kurekodhingi vakangosvika vachiti ndaita ronda, ndofunga bhusu yandibata. Ndopakatanga nyaya. Bhusu yandibata makuseni vasvika kuma12. Ranga riri gore ripiri kufunga kwenyu? 2004 kana ndisingakanganisi. Ndopa vakatanga kurwadziwa negumbo iroro. Gumbo iroro riri ndiye rakakonzera zvinhu zvakawanda. Saka takafunga kuti igumbo vakangorwara one day chete. Vachibva kubasa ikoko vachisvika kuma2 vakati gumbo rikava gumbo chete. Makusenda kamamuka gumbo razvimba, gumbo rakuora. Just like that. Munoziva munhu wechirume anonetsa kuti aende kuhospitari. Vakazosvikira pakuti gumbo iri vakuonawo kuti hazvichaita. Ndopa vakazoenda kuhospitari. Paye vakurapwa, vakolapsa, vakatozokolapsa. Gumbo iri rakubuda ropa richiita sei. Vaenda kumanje kuhospitari yechitungwiza. Dr. Moyo Obadiah. Baba vakashanda moyo zvikurusa zvokutoti pane patingati resiso vakatomboenda kana kubasa vakatadza kuita basa gumbo ravanetso. Yes, irororo gumbo vane ronda vakabva vastopa kusenza nokuti chinhu chakungovarwadza miri wese. You see, saka vanga vasisaende kubasa. Saka ndopa vakazogumisira vakuenda kuhospitari.
varapwa Gumbo hospital vakarapa kusvikira radimburwa tikafunga kuti zvichaita nani takamhanya-mhanya mamusicians akandibatsira stereki nguva iyoyo zvanga zvakaoma ndakabatsirwa stereki namai Macheso mwana mudiki but akamira neni kundicomforta kuti ndisaite stress naMacheso vakamira neni zvokuti vana vaya nguva iyoyoyo vakamira zvimwe zvokutoti vashoma vanozviita kana mumwe ari kumadambudziko vanhu vanosuduruka but that time vakasodera padhuze neni kuti vandibatsire kurwara kwaSifas nekuti tese taida kuti apore. mawanzo akapo mother gogo muchakabvuka vachinguno pa uchapupo hwawo ka masira seke mukoma wangu masira wanja chimenanga Alfred Naison ati ndirumbesa ndiri pa chintengo kutere kupa nyimba ya mpepo ya National FM ka zikuenda bwanji mungari bwanji kodi rank mashao msonza tichaona bari zikuenda bwanji mwene Jackson Tsoka Bishop Felix Kandiero bwanji pamarontera apo zikuenda bwanji achimwenanga rekatinzwe kuti shoko reurwere rakasvika sei kuna gogo amai vaSifas muchakabvu neuromboti gogo pandakaita uri kuronawo vanga vachiriko kuchikoro kuri kuchinhoika muna chitambo kuchitambo section ikokoka ndavashanyira kuchinhoi asi neurombo kuti gogo vakatozotisiya ngavazorere murugare. Zvakandibata ini ndakanga ndiri kupurazi kwandakanga ndiri ndobva ndaya panapa ndinzwa zvichitaurwa ndobva ndati aiye akanditaura ndobva ndaendawo kare ndobva ndatoona zvishuwa gumbo rake rakatangira pamusoro apa rakangokuvara so ko chii chakaitika saka ndangoti ndipfeke bhutsu ndakati bhutsu iyi pamwe mosi yaita diki ndopakatangisira kurwara gumbo racho zvino ndongoramba richingorwadza chito gumbo rachiro ndopakatangira urwere hwake pagumbo ipapapo zvonzwa kunzi akuchipatara ndobva ndaenda ndikaona gumbo rachiro rakati zvimba zvishuwo rikurwadza ndobva tagara ndozonzwa zvakunzi handichiuyai rakuda kuti rudumburwe ndobva taenda payapa akamboti aiwa ndaumirira shamwari yangu Obhesi kana Obhesi auya ndepandinozoenda kufiita kwacho kuparishini svikira Obhesi ndobva auya ndinzwa zvichinzi auya ndobva azoenda ikoko tenzwa achinzi gumbo rachira dumburwa ndobva radumburwa gumbo rake asi akamborarama zvake zvakangodarowo achiguminowo zvakadaro nemadhomo kusvikira futi zvadzoka zvakare ndikaenda futi kazhinji ndanga ndangogara ikoko ndichingoti pamwe ndakagara ndaenda ndangoona ranga risingaiti zvakanaka. Right, mukoma Chibage moti kudini paurwere hwaSifas? So ndokushanda kwandakaita naSifas from August 1995 kusvikira 2012 pandakazosiyana naamai ndingati Sifas akafa 23 August. In fact asati afa ndine munhu akatanga kuoneka but ndakatadza kuzwa kuti chihebheru chake chaireve semunhu akanga sekumagarira makaita ndomagarira ndandakaita iye akavatisa sithi remotikari. It was 4 June tiri kwaSamboko paineni natapfumanei watinoti Brufos akatumidzwa zita rekuti Brufos nenyaya yekuti aingoti kwana Brufos sekuru mune Brufos noSifas aifarira Brufos mune Brufos yakanakawo ndomva taona ndomva tasvika paya vari kudya kuBrufos naChingosho aiva dhiraivha wechirori chedu kunza sekuru vanhu vazara muchiuya kuno muri mumboridza toziva kuti miri yenyu haisi kunzwa zvakanaka chiuya muridza Chibage ndakakutengerai kiti kuti musare muchiridza magitari inini handicharidzi magitari kusvika kure ndangomirira kawati kangu ndikangopiwa kawati kangu muna August pamwe kane mari shoma pamwe kane kasina mari ndoenda kuTriloni kunorima fodya kupurazi kwomugomo wangu ndikati munopenga imwe sekuru munganorima fodya. It was 4 June munganorima fodya
kutrilioni magurwa gumbo yezvino makatadza kuti mavodka muchina makomba akakwana zvikanzi wakapuza vana chimbetu vakaendepi vakafa unofanira kuti maonendofu andiri kuita aya unofanira kuti ndichararama kuona ndapinda muchipatara zvino handibudi zvakandipa shungwe kuti ndiende kunoona mai tasara naro vanowando PR wepachitumbuzi hospital handichikumbira kuti vamashakada vakaya kuzotora mapiritsi kunoko muvanyorero pasi kuti ngavambomira kuenda kubasa kana zvisingagoni zviri nani tombovharira kiti tirege kuenda kumashozi kana kuti toenda kumashozi tongoita zvataiita vari muchipatara nokuti vari kurwara vanogona kutifira musango isu nditofamba navo ndisi tiri kuvaona asi vane nharo dzokuti havasi kuda kusara vari pamba semunhu anga ane habiti yechi yemagitari kuti magitari anofanira kuramba ndichiwaridza kusvika ndadi joni rinofanira futi yani yaro endi ndowanga uri muromo wake kuti joni rinofanira futi yaro zvisinei takamba tamira kuita mashows takuchingomira maflats iwayo kana taenda kuunoridza saka vaifanira kunge tichinoridza kubhindura havana kuzoya nemari ati zvavasina kuya nemari ini ndakuenda kupi kuningirikiri kumkumbura ndimbonotengesa mbatya nokuti ndosona bhutsu ndinosona mbatya zvakawanda zvandinodi zvandinoita saka musi wacho ndandavata mustudio ndichirekoda gospel acapella yedu kuningirikiri mumotafoso kugrace records nanhasi album iyoyo haina kuburitswa nenyaya yeeconomy nokuti tatine contract saka ndichiri kumboonetsana navakagoma kuti vatipechi ngati master copy redu tiwane kumwe kwatingariburitse riri zvisinei ndakamba ndaenda kumukumbura musi wa4 ndiri mubhazi nomba ndadhireka ndifoni ndokunzwa namba dzasifas hadzisudi it was 4 August manje ndo musi wakapinda sifas muchipatara saka enda kanoita 6 days ndiri kumukumbura ndaenda kunotengesa uye ndichienda kumusangano wechechi ndoma ndaenda kumukumbura kuya ndosvika ndotengesa ndokuya nemasawa saka ndakasvika nemasawa usiku ndokuwapinza mubare umo asara acho ndoma ndaenda nawo kumba ndomva ndafona mbuya muri kuchipatara ndiri kuchipatara sekuru vachiri kuchipatara kubva musi wa10 kusvikira musi wa19 wakazobviswa sifas side bed achiendeswa kuintensive care unit ndaienda kuseni nemanheru andinazuva randakarega kuenda kupi kuchipatara achimbokomblena uko kiti yangu manoitora here kwafarai kwairi dai munotora zvimwe zvinhu zvangu zvigare zviri kupi zviri kumba well dai tazviona ndo mamirire zvakadi ezvakaita tazviona ndoenda kuya ndichinomanikidza farai unza zvinhu zvanzi ndakamirira motikari chizotakura zvinhu first farai nokuti munhu aiwirirana nasifas hysteric saka munhu wokuti akanga akakumbidzwa zvinhu nasifas infact akanga achaisigwa zvinhu nasifas saka meno mabhadharirano avakanga vachiita hatinga apindi tinoda kuti tingova nenhoroondo yekuti inini ndakashanda sei namashakada mapanzo akapoka ndawa chibatawo ka reketi nzvo Craig Ganas achitarawo maringa nezveurwere akasvika mukutoshaya muri mese tiri tese chii chakaitika mazuva ekupedzisira mudhara airwara problem yakazonyanya kuti pane mukuru yauya shuga yakanga isade bopoto yaida kuti agarane achifara saka ndo shungudzo mbiri hondo yake hombe aida kugara ari kubhendi kwaanenge achitamba nevanhu saka problem yakasiyana nezvekuti maproblems acho anenge achinetsawo mumba vanhu vanonetsanawo maprevhesi anenge akushanda saka vanenge vainzi vaendeka kushorisana kavayazoitana kuti handiti iwe wainyenga stereke chinyenga katone nhasi handitori kuona saka rinenge riri dunga munhu zvekuti zvaimukonyongora zvokudza shuga neningi bendiwo kuti kumwe kwaiti anoridzawo aizogona kuvharwa mari akazombonyimwa mari namaijojo aridzawo kuhamenoangota nyimwawo mari yacho saka zvinhu zvese zvibhendi raizwa achitoridawo mari kuti mudhara ngoti manyimwa mari pakudiko kana kuti pashayikwa mari raifunga kuti anenge ainayo saka vanhu vaisa pressure semunhu anga akuzoti bp shuga saka anenge ari kuzonzi vaenda kuchipatara vanenge vakazonzi chikosoro chinenge chetib saka zvakabva zvamuwandira saka akazonditi kwandiri kaimweni mapiriti acho awanda noti eshuga noti aids noti eTB
chazvikwana ndaumarasa usangani munhu angaitotora zvimwe zvinhu zvakachiro zvinopisasizvo but achizvitaura in jokes like aichitaura pamba zvisina pasingaite todzima kuti mutana chigo mda unzi aenda ndanibatira hove ndoenda ndinoruwana enda ndinobata mabest fisha mudhemu ndoya ndomutengesera kana kumba saka apa akazorwara zvokuti ndakatombomuona masikati achikati komutana james kanzi indogona kufa ndikati koenda kwazvari kundibeya kwano ndituka komunotukirwe anzi ndiri kuita kwazvimapropa mapropa aizo akadzi hawo saka vaisotesana nokuti inenge yaremerewo kumusoro tsumbo yacho yanga akurwara zvakadzi achiti vairamba kuti iwo hauti zvakadaro kuzvari kunzi wabatwa zvakadai vakazwana kupi woita uda saka paive nekakunetsana kavaingoitanawo zviri interior zvavo vega but saizozvizivo zvinomwona kuti ayakwazi zvedu but azama kumusofta but akazonyanya kumukwadza nechokuti bhendi zvino kana ndisaridze ndichirwara vanodyi saka bhendi rangu rotoparara zvaimurwadza semuimbi zvokuti atine sho yekuenda kuchibondo akabva adhimitwa kuchipatara achinzi amene zvavakanetsanira achibva adonha pai mulone kubasa kumba iko pamba akanetsana na makadze aibva vaingofunga kuti munhu asati zvagombera so munhu akangofa akangosimba saka vaingoti zvaingotaura nguva nenguva zvokuti chaipindura futi rafu chaitaura rafu zvakaoma chiti chaidzorera zimwe zvisingaite saka vanhu vaingozamburana but zvazvo mukadzi saka but mukadzi was very patient aiziva munhu wake hakuna munhu asikanetsane but aizama kuda kuzama kumubatsira zvichitozi pafirst instrument mukadzi ndiye akatozama achienda kujubek ende chokwadi hacho achiti no sipasita kudai isaichi hapane yamaroko zvandakambogamawo chindaiso vanhu antiunodya anoona tonyaya vaine kuzviringana vaingotaura anga munhu aitaura rafu zvake but anga asingazivi anga ine freedom but zvaisa zvitora serious iye vanga vajairana but munhu akazongorwara zvakazonyanya saka tandiri mubishire kuti tigadzire imwe rekodi zvikanzi akwaita show kuchibondo tikazonzwanza mudhara adhimitwa ndanomuona ko mudhara ichi zvikanzi auri kwachandaswa chibhengoro ichi chinesira kanzivisa inhamba dzangu dzekudenga izi ndakutorowa pasi achakatosimba kwaita mudhara muchara zvikanzi muri kuona ire zvebhenda ndine mari vanenge vachinditi sekuzekuzvakazomondorikuyazondona ega kuseri kwasekoko tiwaona tavandida manje ndiri kufa mucharisimusachibaga vangazingawe vakazoda kuzouya apo but vakanga vasingauyi vozi mutauri yakanga yatopo vamwe vakanga vakuda kuti vade bhendi chibaga aida kuzvita infact akazvita neclofkin nekuti was a backing vocalist and was a singer in the madverse vanhu vakanga vasara saka aida kudaro but akanga asina idea yekulida bhendi saka vaitotiti chibago aitoripo iye arimo vanhu varimo kuti manje chidakongatenga bhendi songolakonanara saka ndozvavainguti aingodurirana chokwadi saka chibago vacho zvikati iwe unoridza hosho hauite zvemagitare uri dhensa unomirira kutamba saka ndozvavaita aingoanguti amakohwa vanga vakajairana iko kuti chibage kachi akatobuda panyaya kutengesa chibage bhendi rambotangwa rasimba so achinga chibage panonzi pachine mbiri so nechipijoti so vakabuda zise kuti chibage iro vaitengesa chibage iye nasifasi rambotangwa vachitobisa chimota chaona kuti chibage wotengesa sifasi aingoita zvezvese zvinenge zvangoita kuti akwanise kurarama ndo pakabuda zita iroro saka pamakazonzwa kuti Maria,
zvisati zvaparadzwa pane imwe show yakanga yasiya yabhadharwa mari yatombodliwa mari yachona nani navamashakada. Saka show iyo takaienda kunoiridza tichitsvira mari iyo yakanga yadyiwa. Saka show yamukati mimi makapedzera kuita navo muri pamwe chete ndepi? Show yandakapedzera kuita navamashakada ndiye kwaSambroko. Ndikupi kwaSambroko? Kumarondera. Papras. Okay. Ndo yatakapedzera, ndo yakava show yekupedzisira iwe. Kusvikira musi wa19 wakazobviswa Cephas mu side bed achiendeswa kuintensive care unit. Ndaienda kuseni nemanheru nazuva ndakarega kuenda kupi kuchipatara. Saka patakaenda kuintensive care akatazonzi doctor akuda kuti waita operation yekuvageza itsvo, saka hamuchatenderwi futi. Tobva tangomira pashe kuintensive care unit. Ndakaenda kaviri, tichingominoperera panze, munhu anga akubvumirwa kupinda muchete mukadzi wake, even mai vake vanga vasisabvumiri kupinda kuintensive care unit. Saka taitongoperera panze paya. Nhasi zviri sei aiwa zviri nani, mhino tongozvisa kuna Mwari, tonamata tiri panzepo paya, todzokera hedu kupi, todzokera kumba. Zvisinei, musi wokupedzisira wachona unowandiwo musi wa23 masikati kumapasti something to 2, in fact mapasti 2 ndakabva kuchipatara ndichienda kumba. Kwaive kune nhengo yedu yeJudasisa yakanga yashaya kuti ndikati ngandifureni kwaBishop Samugadza ndichinobata maoko. Ndichisvika nepo ndichiti ndinange kwaBishop Chidzenga, ndinoona Bishop Chidzenga ndovataura kuti inini hongu ndiri committee member but handichakwanisi kuti ndifambe nekuti ndiri kufambirawo nyaya dzeurwere huri chipatara unaomera zvakadi zvakanaka. Ndichisvika pamba paBaba Chidzenga foni ichipinda, mai Mashakada vakutochema, Cephas akuchina shame. Operation yanga isati yaitwa. Operation yanga isati yaitwa. Chinzi the moment history yatinozonzwa nokuti ndandisipo ipapo ndandauya kumba. Tinonzwa nhoroondo yokuti vanonzi vakangoti Macheso paakasvika vakangonyemwerera, vakambva vangomubata ruoko. Ndiye munhu akapedzisira kutaura naCephas kuti in fact kungonzi vaseka hamunoita zviri right. Ndomva chinguvana ndobva kuti after 5 minutes hanzi vakangoti that's that. Zvatopera zvakadi zvakadaro, munhu atosunga rwake atodi atoenda. Ini ndakatanga kumuza semunhu kuti kana uchigara nemunhu every day uchimuona miri wavo pane kakudzikira kawakaita so. But kuti ndibvunze manje mudhara kuti kumudhara mazuva anomudzikira handina kudaro. Then takazoenda kuBhinduro imwe show kutendaiwo. Isi mudhara wedu taimuziva kuti nyama yaida nyama stereki, but ipapo akatadza kudya nyama. Kana asina kanganisa nyama iyo, kana isina kupiwa ashumba ndiwo vanenge vakapiwa nyama iyo vakatoidya, but yanga iri nyama yakawanda. Takatotaurana tega takati shasha kuramba nyama, shasha yarwara ndizvisho sondora imwe iroro vabva vaita serious muchipatara rakateerera racho muvashaya. Kukumbira kuona Macheso vakaita about 2 weeks vachikumbira vachiri kugona kutaura, vakati ndiri kukumbira kuona Macheso. Saka problem yakaitika nochekuti Macheso mudzimai wake ndo paakabatsirwa, saka iye anga ari business zvake zvekumba kwavo, tichingoti ari kuuya. Zuva raakasvika Macheso akamuona, ndofunga akangomuona akati sekuru vari right, akangotaura navo kwechinguva chidiki, akaona sekuru vachiseka. Macheso akati sekuru all right, imi munobuda mangwana kuhospitari. Paakangotendeuka kuti munobuda mangwana, Macheso achitendeuka kudai, Cephas achibva apera mweya. Ndo paakashaya ipapo. Inini ndo pandakazoti nai vaMacheso dzokai muone zvaakuitika. Ndo time yakashaya mama.
kana ndisingakanganisi kwakuri masikati kuma3 kana ndisingakanganisi ipapo because I don't know. Ngokuthi nini nguva iyoyo pfungwa dzangu chaidzo. Kushaya akatoshanda achitongoti achingoti chitonomuona kuchipatara chimwe chine nemukadzi wacho chimwe nguva chinda ndegawo nemudzimai wangu kosekuru chii ndamavanatanga saka pana kwavati mudhara uda kutosvika pakuda kutodhaka brain ndipakatanga kuti nekayo parisaya kuti abhesi apa rikuona masumukiro aita vanhu pagaya rinoiri kuchibonde izvo zvinhu hazisiri izosuva chaakatoridzwa aitoridzwa musi wacho isiri kuchibanza paridziva uri kuita apa ndakupa mari yakawanda nhasi ndisingokupa mari ka ndakupa mari yakawanda zvosvikwati mudhara paka lidhi yamekurowa apa ndakuzama kumudzoro zvati ndiri kugona ati amuri kugona but chinja ndazoiswa ichi manje ndakurowa pasi takutonzi pfekai zvinhu nopfekwa kuti tipinde maari zvimweni zvotaipfuza zvimaplastic zvasingaiti ndaenda kuna mbuya bcause nambuya wacho very close bcause vaitoziva kuti ndiye munhu anoshandira mudhara ine ndiane secret dzese chii andizina sekuru wasipapo tichingosvika andike akabva asvikawe bcause akabva ati andike ari kupi iwo tina mbuya amene pavari basi vanenge vangu vachiti vachatouya nambotaura navo manje asi vari munzira tichitikuda unoona achizonzi mudhara azoendeswawo hanzi aleka achingosvika here kabva ati vatobuya mweya zvatodhakwa saka pakangoya aleka achizomuona ushukwedza kwazazapera amene vakazotaura vese bcause vakama kudiwa mukadzi nevanhu vanga vari mabhesi bcause naaleki vaive neukama aleki aivirana nasekuru wake chitotora kunzi aleki akatomubhuswa pakubatsirwa naiva machesidai iye mudharauni panyaya dzeinstrument vachifamba vose iye akazobatsirawo sekuru wake mazuva asamsoni mudhara akanga akatosimba zvokutoenda kumberi topakabva atenga instrument yacho iyo nemotikari saka aitoberekawo mufana wake saka ana kubvira ambomurasa kusvika kunhamo cheyoena ndiripo ndakamboti pamwe manesana kunyatsoona zvakanaka ndokutozoona makuta kunzi chimbobudai panze maketeni akutovharwa ndopakutozoona kuti hapachisina iyanzvadzi yaSifa Mashakada yanonzi consistency wamanzwa kwa yachingurombaona iyo ka uchapupu wake kuti makarwadziwa chaizvo nekushayikwa kwakaita kamukoma Sifa Mashakada right ndikati nzoko chibage pazuva rekupedzisira semunhu anga ambobvako kuchipatara ndakaenda kuchipatara ini ndichinda kunotaura kuti Farai ati kiti iri kuuya manza ndavanachi uye mai Mashakada vangu vataura kuti zvanzi kuintensive care unit chiuya hai nhasi vanhu vaakubvumirwa kudi kupinda saka patakaenda kuintensive care zvonzi dokta akuda kuti vaita operation yekuvageza itsvo saka hamuchatenderwi futi tobva tangomira pashe kuintensive care unit ndakaenda kaviri tichingonoperera panze munhu anga akubvumirwa kupinda muchete mukadzi wake even mai vake vanga vasisabvumiri kupinda kuintensive care unit saka taitongoperera mupanze paya regai pano patinzwo zvakareka anzvadzi yacho anonzi Gertrude
parufu apa pakaitikawo futi drama rakaitikawo ipapo. Pane umwe weukama muzukuru akasvika ipapo, asvika parufu paipai. Saka madhuwe madhamu vanenge vasina kunyatsokupiwawo zvakanaka, kana kuti pane akavaruma nzeve weukama kuti kwaya girlfriend yababa yamashakada kuzobata maoko parufu apa. Hazvina kumira mushe. Saka regai nzvo panapa hanzvadzi pamashakada ichitiudza chokwadi. Mhirimhiri yakaitika, pane muzukuru akauya anonzi Defini anogara kuGrenora. Saka tange takagara muspeya tichitokurukura tinaye Defini namatiki mwana waSifasi. Saka manga muine amaine Nshila ndo vakazobuda. Mabudiro vakaita tinakwaona, vakazoenda kudining kwangu vakagara sisi vavo amai Mashakada, vakanovakwenyera kuti muspeya umu handina kunyatsogutsikana nezviri kuitika imomo. Saka ivo pavakazongobvawo kudining yakangouya iri speed, havana kukwanisa kuti vabvunze kuti chii chiri kuitika. Vakangosvika vachibata muzukuru yaangauya vachiti igirlfriend yadhedhi. Ndopakabva patotanga mheremhere vakumudzinga kuti iwe weibva pano. Iye akati handibve pano nekuti ndauya kurufu ndiri muzukuru. Pakaita basa ipapo. Vakaramba kuzvitambira nenyaya yekuti vakangoya vaine speed, havana kukwanisa kuti vatange vabvunza kuti ko munhu wamakagara naye ndiani. Vakangoya vaine pfungwa dzekungofunga kuti igirlfriend yadhedhi. Zvakazopera nenyaya yekuti vanhu vakazoya vakabata-bata vanga varipo, vakazoya vakatakanutsa vakati aiwa unge zvingadaro here kuti bhodhi irimo mumba moye motanga kuita noise, madi mambonyarara mozotaura zvapera. Madhuwe anga asina zvimangwana. Munhu aigara nebanga mumba zveshuwa, aibva angopedza masports ake, ada kupedza masports ake ipapo. Asi hazvikurudzirwa nditika mhirizhonga haikurudzirwe kungoharasana especially paungano dzakafanana neparufu ipapa kutyora mutemo. Nyaya idzodzo zvinotosungisa handitika. Right. Craig Gunners rekaiti nzvo panapa vachitiudza kuti zvakaitikawo vakazoonawo izvozvo. So anzi pakazombo parufu papanzi madhuwe ambuya madhuwe futi vakazomboti batai paya muzukuru wacho vachifunza kuti girlfriend yacho. Musikana uyu ataimutani ainzi Peshi. Angari muzukuru here kana kuti angari mainini zveshuwa? Wadzire madhara anonetsa iwa. Asi musikana akasvika. Kaza kuna masifasi kunyanya kusifasi munhu anga akanyanya kukombwa nevanhu vechidzimai nyaya yemiziki yaanoridza, nemunhu anga ari fana, anga ari comedian, munhu aitamba nevanhu. Kana aizodanawo mukutamba nawo aiwa handaimurambirawo kuti anga ari muchinja nokuti tinoda vakadzimari. Saka Pesha akauya. Pesha wacho kuti azoziva kuti Pesha kune vanhu vaitaura kuti mudhara panyene uyu vakomana mungripe segometi mune munhu aizoburitsa kuti no imimi uyu kana pakanzi pabuda mari dzokunzi taranidza magana pabuda mari so imwe mari chakasabuda zvakanaka wavonzi pakava paina Pesha ndiye akaitera chii ndengaruachanga akapiwa tikudi akapiwa futi akapiwa $100 handitori kuona. Saka akazouya zvitsukadi panhamo mamadha vakada kusumuka bhozi ainge aine information kudhara. Saka semunhu anenge aine munhu wake izvo zvazosvika kuzosvika munhu mukufa saka ndima uraya, ndima akakonzera, ndima idya maakuya. Saka zvakabweta but Pesha acho asavhunduka zvake, haana kuvhunduka. Asi akasvika achichema achidzamera. Akachema hanzi hauna kuchema vangochemeke kutochema kuti mari anova pasi. Aiwa zvinoitika izvo. So mimi makazoita sei masiyana manje chikwata chakaenderera mberi, asi amai Mashakadi vakazinga kupota vachitotitora apo neapo kuti timu izi Royals Originals Cities vakazinga kuti kana vaite show yavo fanira kumhondoro wakatitora. Kanzi vakomana vavo vakutondiuraya bhenzera idori vada kutonditorera. Ndakaenda pachibage baba mai chibage akundimisa. Saka ino vakomana chingondiridzirawo miziki yangu nokuti zvandinokwanisa kuridza mondiridzirawo ivo zvake zvaari kuita, asi ndichavharira zvinhu zvangu nekuti handingana kuita makwiki because
chibage akakanga kuti alingi nevamwe vari ukugo kanga asingawirirani nani saka because aitonzoiwo chibage idwe senior so you must take over this thing saka pakapa kuita kutonzerana saka mai vakabva vazongozvimisa vavhara instrument ravo mumba vangosvika ndane bp neshuga ini asi chibage ukwanise kuti ushandise zita rekuti the manifest fight yakamuka inini ndakanga ndiri mugaraji so mugaraji mandanga ndiri nemubedroom makaitikira zvinhu izvi ini ndakatenga ndakanangana newindi iro ndakanga ndakagara naedmo macheso sekuru Alec so isina nana Ed nana Alec baba tinobva same village kumusha kumumuru mapuranga village so taitokurukura nyaya dzekumusha saka Ed ndakatotanga kutozona bva atonditi iwona vanhu vari kurovana daisotouzwa but inini ndakaona kuti munhu akanga ari shamwari yevana vamashakada saka always vana vamudhara vaiti vakauya kumba uko avanga welcome yavaipiwa yanga isiri welcome yakanaka vauya kunozoona baba vavo saka zvakangokontinya kusvika neparufu rwababa vavo saka musikana uyu imimi muchitsvagurudza amai ava vakafungei podzima kuti varwisane chichikanya vakafungidzira kuti girlfriend yani yava zvanga zvabuda sei amai munhu akanga asiri ningirikini futi anga asitori shamwari yevava akanga ari hama yaamai vevana ava auya kunhamo yababa mukuru ndimai nini vakanga auya kunhamo yababa mukuru haasi girlfriend anga asiri girlfriend ai anga asitombori girlfriend saka pozodzima kuti ava zvivarwadzi chichi amini kuti vakataudzana sei mumba mino zvavakataudzana mumba saka ava vana vamashakada vakanga vakatomirawo nani namai vavowo avo vava vanga vane timu yavowo yakanga yakubatsirawo futi kuti taurwisana neuyu but vanhu vakazongodzirira ndo zvakaita ndakazobvunza gogo ndikati ko sei munhu akazonovigwa kuChinowe aiwa ine semwana wangu ndakati angavigirwe kuHarare vati mwana wangu avigirwe iye akanga atenga stendi yake kuno kuChinowe ndiye akanga atenga svika ndida kutenga stendi kuno kuChinowe ndobva atenga stendi kana muchiti stendi apa muri kuti akatenga guva iye akatenga guva rake akatenga tinganguri yadhi paguva ndiye akatenga ndakazobvunzwa nobhesta ini zvikanzizvo saka anovigirwa kunovigirwa kupi ndikati aiwa ane stendi yake kupi kuChinowe ndobva afona kumunicipality ikati tine stendi yake zveshuwa asi mukadzi wake akanga asingadi kuti avigirwe kupi kuChinowe aida kuti avigirwe kuHarare saka pakaita makwikwa apo madhamu anga asingadi kuti munhu anovigirwa kuChinowe vaida kuti avigirwe kuno kuti ropari Harare regai tinzwewo madhamu acho zvakanaka kugara muchikurukura sitaigara chikurukura murume wangu akati ini ndikashaya unoendese kuChinowe kasvikira kuita kakunge kapetena akuti ini ndikafa Chinowe saka aingogara achiitaura ndikati aiwo unoenda kuChinowe asi inini handiende kuChinowe tichiseka tichikurukura ndisingazvizivi asi paakashaya ndakangofungawo kuti kwaaida kwaakataura ndo kwaanofanirwa kuenda that's why muchiona vamashakada vakanovigwa kuChinowe ndezvavaida kuri kuti dai vanga vasina kutaura ndaita zvandoda nokuti is my husband but zvaakataura nemuromo wake ndezvandakaita akati ndoda kunovigwa kuChinowe that's why takazoenda nana mai kuChinowe tamirira maridzo kuvhunduka chatikwata hunge uine katurike kushaya ukama naMwari kunokonzera kutya rufu asi imi wadye gora makati zvamaronga eshe ndinobvuma makati kana zuva rangu rasvika ndave pano zarurai musuwo tiende kudenga nokuti maiziva kuti makadyara ukama naMwari maizviziva kuti hamuna chamakatadzira Ishe maizviziva kuti yenyu gadziro naBaba makaita zvakatipedza mate kuzwa kuti murere muchipatara zvaiva kure nesu kuti paya kwamutare marwadzo aiita madiro asi makatsungirira saJesu akatakura muchinjikwa
nekusuwa takangogashira zvose senhava yerombe. Zvaisava nyore nokuti basa mainge musati mapedza. Pasi pemwoyo wangu ndaizviziva kuti Samson haana mhosva. Ndaizviziva kuti wedu muimbi wakadzoka kuna She. Ndaizviziva kuti Ishe wakanaka vachamureverera. Hongu kunyange zvairwadza makaramba makashinga. Hamuna kuita chiramwa, makaramba muine tariro. Muchitsiza kuti kunyange zvorema mucharamba muchiita mharidzo. Muchiita mharidzo nekuda kwengoma nehosho. Makatsidza kuti muchashanda nemamwe magonyambira mumapire edu. Chiratidzo takachiwana paya makarara muchipatara chechitungwiza. Muchitiratidza kuti kunyange rimwe rinotsika musisina, asi maoko, pfungwa nemuromo munazvo. Nekudaro muchaenderera mberi nekufadza mhuri yeZimbabwe. Vaya vegodo vakafunga kuti nguva yakwana. Ndinoreva ivava vana mutingao wetiwa netsotso. Senhava yezviyo wakatanga kubvajuka kutaura. Vachiti yave mbeva iri kutambira muriwa chasara kudhinguka. Vamwe ndivo vaitoti nyaradzo yakaitwa. Asi vazhinji taizviziva kuti Samson haana mhosva. Taizviziva kuti handinyore kudzimira moto muzhinji. Taizviziva kuti akakumbira kuna baba anorarama. Onai nhasi wasunungurwa. Tamirira mharidzo yake. Zvamunoona kudai upenyu hausi muchechetere panyika pano. Upenyu vhiri nedzimwe nguva rinotsika madhaka nepasingaite. Mwari anoziva chikonzero chaanotipinzira munguva imwe neimwe. Rugare nematambudziko ndizvo zvinobika upenyu. Dambudzo handi chiratidzo chokuguma kwayo nyika. Kune vana vaMwari zvinoda kumuka wopfugama wotaura nezita guru. Ndiro rizita rine zvarinoreva zvikuru muraramo yedu. NdiJesu chete mutungamiri ane zita rinotipa zororo. Tinokushuvirai kupona nekuchimbidza. Jesu idombo achagara nemi. Tinoshuvira mhuri yenyu moyo murefu, moyo worudo, moyo wokushinga. Tinoda murambe muchiimba kuimbira korona. Dziko mumureverere kubva kuna moto muzhinji sivasima chakadaka mushakabvu ratikaiti njevana pakugoyewa kwembatya. Nyaradzi yakaitwa tikafamba mangwana tikagova mbatya dzake. Ina hapana chandakatora. Ndakanga ndatora foshoro akanditorera mukadzi wacho. Mari yese mukadzi uyu ndiye aitora. Hapana chinhu chandikabata inini chakefasa handinda kana chimwe chete zvacho. Mukadzi uyu aingoti mari ikauya yaipiwa navanhu vemabhendi. Vanhu vemabhendi vaiuya nemari kubvira achirwara vachipa mukadzi. Mukadzi ndiye aitotambira mari yacho. Ina handino kana mari yese yanikatoro yakevasi ndaandisina. Iye mukadzi ndiye aingoti ndiyangu. Saka imimi makatora foshoro zvikanzi chi? Zvakanzi ndipai foshoro yangu ndiyangu foshoro iyi. Ndakuendesa musha kwangu. Imimi papasina kana chimwe chamatambidzwa mukati rega ningotorawo foshoro zvayo. Ndikati handingotora foshoro semudhani rusevhawo. Zvakanzi ndipei foshoro iye. Ndiyangu ndaenda kundai kurusevha. Chatikatora igumbezera baba naamai. Ndiye chinhu chatikatora chakefasi. Gumbezera baba naamai chete. Chatikatora. Saka kubva ipapo makabva mapira musana ndobva mauya henyu kuno kumba. Ko vana ndanzva muchitaura imi kuti pane vamwe vasikana vaviri vaakaita nemudzimai wake yekutanga. Vane zvavakaonawo here? Pavana iye akati izvo vanava aina hapachanevapa. Tikati kumastendi amuri kutaura kuti kune mastendi akawanda vapeiwo kana kuti imwe stendi. Akati handi hapana istendi handipe munhu mastendi acho. Akaramba. Akabva aramba ipapo. Pane munhu yangaindika motikari kake, motikari akanga inayo diki nerori. Zvino ndakasongonzwawo vana vakuti tapuwa rori asi rori yacho yanga isina zvinhu yanga ingobviswa zvinhu.
ndobva vana vai vapuwa rori iyoyo ina handina kuzoiona asi kukoti takaenda zvikanzi oraiti ndoapa rori ndozvaakataura mukadzi wacho. sei nyaya iyi ndeyemhuri yakadzigumisira yasvitsana kukoti makataza here kutaurirana pachenyu? iyo semunhu aizikanwa mutaundi iye ndiye akangoti takuenda kukoti nyaya yacho iende kukoti ndezvaakataura mukadzi wacho akati takuenda naye nyaya yacho kukoti ndobva taenda kuyoko. Angithi zviri kuti sahlala okuhlupheka njalo but chinonzi rudo ngathola uthando lonke. And I remember eseza kufa mamdala ari kuphi mamdala vari pano uripo here ndikati ndipukute ndakudikitira kati ngihlikihla umuntu ilokuzeni isithukuthukhu esengishiya ngiqeda kumhlikihla wayehlala nitshela ethi uzitshengete ndinoziva ukuthi yo unokhona esesibhedlela wayehlala ilizwi everyday nxa mfika ushinge andithi ushinge wazenziwa abantu bengaphuma ushinge wazenziwa ushinge andithi uyazi mina ngiswela ukuthi ushinge kuyini kono mina ukuthi athi ukuthi segula sasikuthatha ingane umuntu sephambana bozi mina ezangishiya ngayenza ukuphupha sichapha ibhoda sisonke sisiye eGoli nxa ngithi ngiyachaphisa ngiyadindisa passport bathi wena buyele emuva yena akadindise yakhe wadindisa nxa ngithi ngiyadindisa yami bathi hayi wena phenduka ngasembuza ukuthi yena uzachapha njani kayazi South Africa mina ime ngiyaziyo ngavuke kuseni ngatshela umama wakhe ngaxoxa ngathi mama iphupheli nje umama wathi kurota semdeni wena lelo ilapha ngalo ngathi vele ukutshengisa bengikutshengisiwe anshabona so ngihlale ngisithi abantwaneni gcina indoda yakho ungahlala umkakho kuhle umkakho ungamthanda umphe uthando lonke la uzakuthanda angakuthanda angaze ekuchiye emhlabeni asoze ucabange okunye ukuthi ungathi ngibenthathwe kumbe ngithandane lo munye umuntu uyakubona ukuthi bonke abantu la mina phela wonke umuntu lapha esidungwiza umana wangu angikwanisi ukuthi ngithi kulomuntu omdala kimi mina ngimdala kumuntu wonke so that ukuthi bahle bengesabi but abakho yini ababefuna ukuthatha advantage khona ukuthi usesele yedwa so singasonje bakhange abantu kwesinye isikhathi mina ngithi umuntu uyakhangela kulapha kufikeka khona mntanami lapha kufikeki la njoba ngutshele ngathi lapha akakufikeki shame I'm not that easy ukuthi ungi approach I'm not that easy angazi ukuthi indaba ake kuyindlela oziphatha ngayo yeah it's not angizake ngizwe ngithi okwami makadi mama makadi gogo that's all gcina kunapho vanzwa kapo gogo vachingunotsanangurawo right tombonzwa apa kuti pfuma yakasara zvakafamba sei nokuti mutemo unoti kana une muchato istate yemurume inoparadzwa nestate saka inini istate yaMashakada takaparadza nokuti vanokutaurira kuti zvakati zvinoenda kuna Ningi zvakati munoita so but vana ndakavapa rori of course ndinonzwa zvichibuda hazvo mumapepa hanzi rori ranga rakafa vakati takapiwa rori rakafa chichi ndinogara ndichitaura kuti rori riya of course munhu angataure kudaro ichinhu handisiri ndakariburaya raisenzeswa navaMashakada zvinhu zvakasiyiwa nemufi zvakadaro saka munhu akafa akasiya imba yakaora kana yakatsemuka madziro inogoverwa yakadaro ainzi tangai maigadzirisa tigokugoverai saka inini mota iyi yakagara zvinhu zvese zvakasiyana siva zvamaskrepa because vaMashakada vakarwara nguva yakareba mwana wangu varwara kudaro kana zvimainstruments mugweje iyi anga iripo apa ndanda kutotya kana makonzo chaiwo anga yakukonzeresa
zvimwe zviri kushanda asi zvizhinji yanga yamugweji pamusana pokuti taipa vamwe kuti vagotipa mari yekudya isusu ndichipepa baba nokuti bendi chinonzi bendi chakasiyana nemamwe mabasa amunoshanda imimi. Bendi ukarwara iwewe zvinhu zvese zvarwara zvatomira ipapo. Saka vamashakada pavakarwara ndo pakamirira zvinhu zvese. Kana vakomana vebendi havasina pay vakuenda kune mamwe mabendi. Iye mama Shakada nenyaya yekuti munhu aiva netunhu twake, tunhu tuya ndio tatutora kuendesa kune vamwe vane mari. Endai monoridza basina mainstrument senzesai mutipe mari yekudya. Andinazvona. Saka masenzesero anoita mumo munhu pachinofa kanenge odzorera, kana chikafa anongodzora chakadaro. Saka iwewe muridzi unosenzesa uchiziva kuti ndechangu. Saka tunhu twese twanga twakafa because nenonda ndisina pfungwa zokuti nditarise zvimwe zvinhu kana kutarisa kuti motikari yaifambiswa sei because nenonda ndakurwara pfungwa zokuti dai Jehovha aporesa murume wangu chete. Saka zvinhu zvakagobewa zvakafa nenyaya yekuti already zvanga zvafa zvinohambana zvandaita inini andaigadzirisa zvinhu kuti ndokupa chinhu chiri mupenyu. Ndiri kunzwa tsitsi hangu nokuti zvinhu zvangangoitikawo nokuti Mama Shakada vakarwara. Otherwise vasina kurwara zvinhu zvavo zvanga zviri perfect. Yes. Mawanzo kapo vachingorondedzera kawa madhuve ipapo ka rekaiti nzova sisikoni kuti konyaradzo yakazoitwe. Nyaradzo takazonoitira kuHarare. Sei makaenda kuHarare? Mukadzi wacho ndokwanga ataura kuti hande tunoitira nyaradzo kuHarare ndokune shamwari dzadhedhi dzakawanda. Saka takazongoendawo tikanoitira nyaradzo yacho kuHarare. Iye semunhu anga akagadzirira upenyu hwake akagara azvitengera guva rake kuno kuChinhoyi, asime nyaradzo chakasiya ataura here kuti nyaradzo yangu inoda kuti izogara kuHarare? Aiwa, nyaradzo angasina kunga ataura kuti inoda kuzoitirwa kuHarare, but nenyaya yekuti mukadzi ndiye aida kuti nyaradzo itirwe kuHarare, pamwe nenyaya dzekuti kune vanga vamupromisa kumupa mari here kuti nyaradzo kana itirwa kuHarare unowana mari ipapo ndopatisingazivi. Mukoma Chibage, sei nyaradzo yakaitwa kuHarare? 2013 tiri kurova guva rasawira remurungu waCosifas. Tikati aiwa zvakasununguka tinouya. Ndiani uyo? Ndi vabereki vaSifas. Tinouya zvikanzi tafunga kuti pamwe mune rimwe chete naamai nokuti amai vati isusu kwedu hatirove makuva itai. Tikati yewo aiwa hapana chakaipa asika inini handingapindiridze henyu. Ini ndinouya ndakazvimiririra, ndakamirira mhuri yokwani yebendi, ndakamirira madhivhesi. Ndini ndichange ndiriko ndichaudza vamakomana kana pane vakwanisa kuya toya tese. Takaendawo zvechokwadi ikoko. Tikasvika tikaita basa redu, guva rikarokwa zvikapera kuChinhoyi kuChemagamba. Ndokuya kunoku ndo pandakambopinda pakumboshaudwa naMai Mashakada wangaenda kuChinhoyi kunondireva. Ndikati mufunge inini handingaparadzaniswi. Imuti ndikuzivei mbuya, ndakakuzivisiwa ina Sifasi. Kuti ndizive baba waSifasi, ndizive mai vaSifasi, ndizive hama dzokwaMashakada. Ndakadziziviswa naSifasi, mese ndakakuzivisiwa ina Sifasi. Sifasi paakafa haana kusiya ati inini ndiparadzane nehama dzemurume kana ndiparadzane nemwe, asi kuti aitori netarisi kuti tinogona kushanda tese zvakanaka. Izvi maakuniudza izvi muchindiudza mamwe mashoko anorema ina handichazvikwanisi. Ini ndiri mwana wani wenyu. Ko kunoreva kwapinda papi zvekureva izvi? Handizivi kuti zvakanga zvapindawo papi. Munozwa kuti pfungwa dzinogona kungosvika pakuti sezvo paine mashoko vamwene nemuroora kana kuti vanhu atezvara nemuroora, panogona kuva nemaconflicts anenge aripo anenge aida kugadziriswa. Asi ndinoona kuti inini takamutaura tikati imi michiuya mise dombo revarume venyu, akati inini handina mari yacho. Isusu ndobva taisa dombo, tisu takaisa inini vana vangu ndobva taisa dombo racho. Akatenga dombo ndiani? Akatenga dombo ndi mwana wake. Ndobva tangoti takanza ndobva tatenga dombo racho. Mwana wake ari ikoko. Nesu ndomwe takanza ndobva tatenga dombo. Musi wokugadzira dombo mukati chiuya? Tikati kuno kudombo taakuisa. Akati adobva areka kuuya, haana kana kumbouya.
haana kuuya. Munoreva here mimi kuti pamakaenda muchinoita nyaradzo mbatya dzichigovewa kusvika nanhasi uno Muroora asati asvika pano? Handimuzivi Muroora wacho nanhasi asati asvika pano. Kana kutoenda iniwo kwakare kuHarare kumba wake hasati ndaenda futi. Takatapuwa pisodi yekuti muchauye kumba kwangu. Muchauye kumba. Kana munhu wose anenzi wamashakada handisi kuda kumba kwangu kuti auye. Saka kana ina handino mwoyo nako handiende. Ko akazondibvunza kuti kumauya kuzoona ani? Mwana hakuna. Mwana wenyu hakuna. Ko ndinezoti kudii? Ko mimi maimbopuwa pisodi asi pane mamambovhiringidzana. Aiwa akangotanga nekupisodha iye hatina mbovhiringidzana kana. Ndezvinhu chinhu chaakatanga achitanga kuti chiuya tiende kukotika akati muchasvikira kuno kumba kwangu. Tichienda kukoti. Ina haana kusvikira kumba kwake. Akati ndasvikira kumwana wake Kefasi wacho ndiko ndakasvikirawo. Tizofuma mangwana takuenda kukoti kwacho. Asi pafoni munombofonerana kana Muroora wenyu? Timbofonerana kana foni chatimbofonerana. Ko kumbomutanga wemimi? Ina handimbomutangawo zvangu nokuti isu kudenda ndadenda nazviye zvakaipa zvizvo. Aiwa hakusi kudenda kungoti wakadiko Muroora? Ndinoona mwoyo mangu zvisingaite. Nokuti pashoko iroro kundipa pisodha kuti muchauye kumba uku ndezvakandibaya mwoyo kundizopa makadise. Iye ndakanzi muchauye kumba uku. Saka koko munozoona sei pawanano dzedu idzi isisu vechidiki mazuva ano tichifananidza newanano dzenyu dzemakare kare? Isusu dai kare keduka inini Muroora wangu ita asingapesani naye aitoramba achiuyawo kuno kandawanawo tichipasanawo naye iyo kawanawo achindipasawo zvina manje mazuva anaya vane mazuva anaya vachada kudaro akungodawo kusiya hama dzake chete ino ndogaro wangu kunoko. Saka munoreva here mimi kuti kuenda kwaKefasi ndo kuparadzana kwamakaita ukama? Kuenda kwakaita Kefasi ndo kuparadzana kwatakaita ukama naEunice hatina kana kuzomboundana futi. Kana ndikatambudziko seiwo ayo ini ndakaonawo purasi yangu ndinoda kutongotambudzika ndokupurasi kwangu. Hapana chandinaina ndisati chatinotaura naEunice handina. Chino mukanzwa kuti arwara nhasi hamuendi? Ndinoenda. Kana arwarawo ndinoendawo. Asi handisati ndazvinzwawo kuti arwara. Takamudaidza kuti takusa dombo haana kuresponda kuratidza kuti munhu anga asingade kuuya. Nokuti kana munhu audzwa chinhu unotobvunza kuti zvekuti karini kobvunza kuti zvakamira sei semunhu anga asina chaanga aisa maybe akangoti ndingaende sei pasina kuchandaisa rega ndisiyane nazvo. Kwemi pamaitanga zvekuda kuronga kuda kutsvaka dombo makambomubatawo here kuda kuti naye Muroora tiri kufunga kuti tiitire murume wako zvakati? Tikatomubata bosi taitodawo mari kubva kwaari hamunopa shoma idzi tibatanidzi tise mhuri toita tocontributa tese totenga dombo redu pamwe chete. Iye akati mari haana tingamboitosika nati mari haana tegave mhuri isusu tangocontributawo tatenga dombo. Saka mimi magadzira dombo rere iye hapana here zvaakazombotaura futi? Haana chaakambotaura. Tarivhura musi wekuvhura dombo rachita kuti uya tovhura kuti dombo haana tasiye futi haana kuuya futi angomusiyo wakadaro. Kureva kuti kusvikira nanhasi uno haasati ambotsika kuno? Kusvika nanhasi haasati tambosvika kana kuno kana kufonerana tifonerane naye. Kwemiwo kumboenda kumbonoona kuti Muroora agere sei? Unoenda kwausingadanzi enda kwakoko unosvika ukamhanyisiwa unzwainge chipano. Ndanzwa gogo chinzi izo pakatorwa peace order. Chii chakaitika kuti peace order ivepo? Peace order yakatorwa nenyaya yekuti muziva vanhu musingawirirananika anengogara ngoti kuti vanhu vauye kuno kumba vanenge kuna chavanenge kuna muzukuru wavo vanozoona kuise kuya kunomba kwangu ndichi ngavagare kumba kwavo ikoko. Saka ngwa ndizvo ndizvakaitirawo izvozvo. Mawanza kapo tete ketu nayo vachitaura zvakarika pamusoro kapena uye paizoiswa dombo hapo. Right. Mukoma Osborne ndima ifamba ndima muri padhuzi naMudhara hakuna kuuyawo mwana here achizonza inini baba wangu washaya? Mwana wa Sifasi pane mwana akauya. Mwana uyu akaita zvokufona ndobva Mudhara akatya kuti asvike kumba
ndobva vati anditosangana pane mwana auya tinomuona takanosangana naye patown center uchitungwisa asi ndichitarisa mwana iye namudhara zvavasina kusiyana vakafanana ende akauya aine birth ari kutaura mashakada chitupa china mashakada zvese akauya ainazvo asi mudhara nyaya yake tikandikuti aitya vadzimai vake kumba kuti vanonoitanga sei. That's why vakati handitonosangana naye kutaun center ndopatikana vanosangana naye asi I understand vakucommunicata nefamily mukomana iye mwana mukomana right now I'm short ari South Africa. Tingati akura sei? Nofunga kuma 25 to 30 ndo makore akanawo. Paakauya kutaun center makatoenda mukatono maive mese mukatomuona? Takatomuona aiti chii chainyanya kuda kuna mudhara wake chii? Aida kuuya kupinda mumusha kuti ndauyawo ndira kupinda mumusha asi mudhara wakapatsika manje ipapapo vachiti tozozviona chichichi saka takuzotaura namudhara kuti mudhara musikuonere mwana akafanana nemi chichichi saka mudhara aita sekunge asiri kuziva amai vacho ari kuma-30s wozi ndezvekuma 80 something 88 87 88 makore aita. But iye mudhara aita nge asiri kugusikana here mwana waye akabata madocuments ese? Munoona zvinhu zvakaoma kuti kumba kana kwakaoma kuti unonotanga nyaya yacho sei. But chii apaka mukoma ozi chiri kuitika pano chekuti namadhuveka kwakusina mwana uyu ndiye anga atoriwo mwana atouyawo. Kusava kwemwana kwakusangana basa kwevo madhuru anga asingatodi kuona kana chironzi mwana wamudhara pamba. Inini I think zvandikutaura izvi kana ivo vana memory kana vana Miriam even vana Sharon nana Shai vaiti vakauya vanga vasiri vakati sunungukei. Sharon ndiye aitomboti garei then even mbuya Mashakada mai vamudhara vakauya vaisagara ku B vainogara ku F kumba kwemwana wabamudiki vamudhara wabamudiki vaMashakada munin'ina wavo kwabamunini ndokwavaitogara kusvika vadzokera. Vaingouyawo zvekuti mudhara aitoti tachishuwo chekuti aiwa nhasi uyai mumboswera muri kunoku vaswera vari kunoku vaswera vari kwekwe asi manheru vandodzokera vanga vasingarari vaitodzokera kwemwana womuramu wavo ndokwavaigara kana vauya. Chainyanyo vengera hama chii? Maybe yanga iri kungoriwo unhu hwavo hwanga vainahwo mbuya vaivai kuti vanga vasingade vane ukama hwemurume kana kuti munhu anenge achifira threat kuti inini sezvo ndisina kumbobvira ndabereka nemunhu uyu kureva kuti paupfuma pavanhu anozodawo. Zvinogona kudaro zvaigona kudaro. Ndo mukoma Osborne avoka amadatirere gaiti nje pana vakuna mukoma Chibage vakambofungawo zvekuda kusimudzira bhendi raMuchembere. Takaona zvakanaka kuti tirambe tichikondinya tichienda mberi kana ukama hwedu huchiita kuti tese tirambe tiine chiraramo chakarurama pamberi apa. Saka nenyaya yekuonesana infact hatina kutukana sitaionesana mai munonzwa kuti bhendi rimire roda kuti tikauya nemari sezvizvi mutipe mari zvakaringana musati isusu baba venyu vakasiya chikwereti saka ndiri kubhadhara motipa mari isingakwani kutenga nekuti tese tinoda kurarama. Vomba vatipindura muromo kuti anenge achiona zvichimurwadza ngaasiye ina handirarami nechi nemagitari. I'm a free cross-border trader. I'm not a musician. Even sifa sichaenda itombomurambidza kuti asaridze chi magitari nenyaya yekuti ndaiona kuti zvaitora mari yangu yakawanda. Saka anenge achiona kuti iye hazvikwanisi inini pache zvangu ndogona kuvharira zvinhu kana kutengesa zvinhu zvachona nekuti zvinhu izvo ndo zvakauraya Sifasi nenyaya yekuti murume wangu makamukwidza BP akafa. Aiwa inguva yakanga yakwana haisiye munhu zvisinei hatingambonyanyi kutaura zvinhu zvakanyanya kuwandisa maningi maringe nekumbofrustratewa nekushungurudzwa kwandaisangana nako
asi kuti ndakangozvisa mumaoko mani maMwari endi nanhasi ndoramba ndichizvisa mumaoko mani maMwari kuti iko kushanda kwamakaita na Michael vakambotsikisa we muri mese takatsikisa inonzi shungu dzangu 2012 maka akanyora nziyo dzese papo ndiya album yakasiya nyogwa naSifas album yanyogwa naSifas akanga anyora Edina achiimbira pamusoro pevana tinogona kuroora vakadzi kana kuti mwana anogona kuroorwa aroorwa mukadzi ongogara ozivisa vana tezvara zvagirai kuno zvomubva zvapera zvakadi zvakadaro hapana achapiwa vana baba saka pane mubvunzo kuti saka murume wako achakuroora here vana 10 muri mese nguva zvino yare basi pamwe murume wako adi akangamwa na Ningirikiri na Jobho yakanga yakumbirwa nechindevere patakanoridza kuEsgodini yakakumbirwa nevechindevere kuti Sifas tiri kunzwa maapostoli ari kuimba nziyo idzi ndione unyatsodzigona kudzipidza pamagitari imbotiisirawo Jobho achikwenya nechindevere ndokumva taipractice saka nziyo dzakanga dzapolishwa dzese dziripo 4 dzakazonyorwa namai Mashakada vachitinda rota ndichiimba nemurume wangu Kope ndiyo shungu dzangu asi vakaita maramba mangana takaita damba refu inini namai Mashakada takaita damba refu raive nenziyo 6 inini ndakaita lead vocals pa 4 songs Jobho achikwenya yechindevere iyoyo shungu dzangu inova ndiyo yakakomboswa namai Mashakada na Ningirikiri na Edina neimwe yachona yandakanga mwana yes saka ndo album yakagamuchirwa zvakanaka stereki zvotondo vamwe vaifunga kuti yakavhukwa nani naMashakada hapana kuziva kuti ndini ndakaita mavocals palead panga pana Mike Azrion ari kwaNingirikiri kwa Macheso yezvino pabase papana Tinashe Marufu parhythm papana Ishmael Chibamu kana kuti Vashumba madrums papane mumwe mukomana anonzi Jimmy akambenga drama wa Progress Chifumo madancers papana Toyi pawosho pana Chibage paneni Chengetedza mukadzi wawe naye baba.
kambo kanonziko waenda Samsoni kakaimbwa kana amai Mashakada right amaroterere kambo mainzwa kahurukuro kusvika patakatanga sondapfura svika pari nasuno ka nhorondo yaSamson sivasi Mashakada tine urombo chose ndo mafambiro azvakazoita kudzimara akavazotisieka panyika pano pavari koko tinoti mweya wanga uzorore murugare mhuri kwaMashakada hamusiri mumoga makarasikirwa tese takarasikirwa tozotiwo zvakare tine urombo nekurasikirwa takaitwa naamai Mashakada zvakati tine urombo nekurasikirwa nagogo Mashakada vese ava tota vanga vazororeka murugare manzwa zvakawanda tadzidzawo zvakawanda kuburikidza nerondo yavaMashakada iyoyi nhasi musi wa 2 September